Nguva ino vanhu vonzwiratidze mutungamiri wenyika pane vhidhiyo rinosirisa rinoonekwa remutungamiri wenyika remusi weThursday kunokunzi he was kuVictoria Falls achiona kunzi there was a summit which he was leading, but unoona kuti mutungamiri wenyika pane mashoko anotanga kutaura, vhidhiyo riri kutenda pasocial media, vanhu vatanga kutaura zvakasiyana siyana vachiita vanotaura semwana kana chii, but zviri kuitika panguva ino pari kunzi mutungamiri wenyika ari kusafa kudementia. Iri kuonekwa kunzi some other people they are taking advantage vatati kuti mutungamiri wenyika asaine mamwe madues ari kuonekwa kunzi ari kubenefita ivo. Pane mashoko anobuda taurwa panapa nevanhu vari concerned kuti vasubscribe like on the bell icon. Tipina panapa toona kuti this support anoda nyora chiti this is not fun anymore. Zvohwisa urombo. We have an obligation as a country to look after our elders well. Whoever is abusing this man in his current health state should be stopped. Surely addressing international guests in vernacular without an interpreter and telling them silly wartime jokes, believing one is together with his audience is a reflection of a deeper mental problem. Ngatibatsirei mukuru uyu awane kumudzorodza. Majara Jaros anopinda achiti this was yesterday in Victoria Falls. The best way to remove a corrupt and brutal regime whose leader is now incapacitated by his senility is to act. Number 1, a spirited mass demonstration. Number 2, an indefinite stay away with all schools, companies and private institutions closed until he is gone. Mashoko ari kuyaone momwe as a way kuti tingazviita sei kuti mutungamiri wenyika azorodziwe. Mashoko ari kuonekwa panapa kuti mutungamiri wenyika he was addressing delegates very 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 respected, but unoona kuti anotaura in vernacular pasina kana in interpreter. Zvinonyaso kuonekwa kunzi kunyangwe nequality delivering his speech vanhu vanotoona itori meaningless just because he was speaking language isingaziviki nemamwe ma-international guests. Mashoko atoona panguva ino yekuti makozi impeachment yemutungamiri wenyika they are rising up. Panapa people varadza kuti vanenge vavabo, people they are now fed up. Panapa zviitiko zviri kuitika zvinonyatso kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika ari kunyatso kushandiswa nevanhu vari kuzviita izvi. Panapa vanhu vari kuti asi musadaro muri kusvibisa zita remukuru. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. Kana subscribe or like, turn on the bell icon.